Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 pano panyanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis youtube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera muri yezimbabwe. Ndati likei this video, ndati commentei muri kuonera mavideos aya muri kupi, even uri kuSouth Africa chikopinda mucomment section mbwa ndiri kuSouth Africa, ndiri kuZimbabwe, ndiri kuIndia, Mozambique, Botswana, United States. Chikopinda mucomment section mutaura kwamuri kuonera mavideos muri. I really appreciate you nesupport yamuri kupa panapa this YouTube channel. Hatirare 263, hatirare musi watamuka. Video randinaro vadikani handisi kuda kuribata-bata, handisi kuda kurikanganisa panozoitika era ndakaribata-bata ndakada kutaura nemuromo wangu uyuyu. So da kusiya mchiona video, mapedza kuona video mutaura zvina munofika mucomment section, indiri pakufamba nezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvine proof zvisina maside effect mukati. Wasubscribe here, walike this video here, washare kuma WhatsApp group here kuti vanhu vese vazive zvataurwa pavideo apapa. Washare amani shamwari here, waudza amani shamwari kuti enda unoona hatirare here, gara waita izvozvo. Ini sahatirare ndakutiza. Much love. Not for evil. And he said, this country where you are, yamugere, pray to the Lord for his peace. Can you imagine with prophets praying for coups? Fungidzira kuna uprofita tonyengetera kuti pave nekumukira hurumende. But he said, pray for the peace. Asanonyengetererai rugare. He says, because he needs peace, Nokuti murugare rwayo, you shall have peace. imi muchaone rugare. Kana mukana mandira mabara, If you pray for bullets, richabata iwe bara racho. you'll be the first target of that bullet. Asi mukana mandira But if you rugare, pray for peace, richabata iwe you'll be the rugare. first target of that peace. He says he needs peace. Murugare rwayo, You shall have peace. imi muchaone rugare. And these prophets of yours Vaprofita venyu who are telling you to give up on your lives. vanoudza kuti murashe tariro. He literally says they prophesies falsely to you. I did not send them. Zvanzi vanoprofita nhema ina ndambovatuma. I did not send them. Handina kana kumbovatuma ini. I can tell you very, very assuredly, anyone prophesying evil for Zimbabwe, God did not send that person. So kukuudzai zvechokwadi kuti munhu wose anoprofita Zvakaipa. Mwari haana kumutuma. God said about Zimbabwe, Mwari akati pamusoro peZimbabwe, the desire of the righteous chishuvo chavakarurama shall be granted in this nation. piwa kunyika ino. Can somebody shout and say hallelujah? Mudanidza kuti haleluya. And that desire Chishuvo ichocho is the unity of this nation, kubatana kwenyika ino, the peace of this nation. rugare rwenyika ino, That the blessings God gave us kuti zvikomborero Mwari akatipa ever since we began to pray for this nation when it was in very hard circumstances. patakatanga kunyengeterera nyika ino panguva dzanze kuoma And kwazvo. God said, have faith for it. Mwari vakati vaine kutenda kuitira nyika He iyi. showed us how to pray that it would be a Christian nation Vakarizochaingetera sei kuti igova nyika of united people yevanhu vakabatana with peace all around, ine rugare rakakomberedza nyika yose, economic opportunity ine mukana mune zveupfumi and upward change. uye neshanduko And we dzezvinhu began to zvinane. cry Tikatanga kuchema when there was nothing in the shops, pasina kana chaive muzvitoro, when they were holding the roads and nothing. pangori Life was makoronga, extremely hard. migwagwa, upenyu hwakaoma. One thing I can tell you Chandogona kukuudza, is in 2017, muna 2017 God gave us a gift. Mwari vakatipa chipo. And he said, Prophet, what was the gift? Profita, chipo ichi chiko It's called a new beginning. chinonzi mavambo I matsva. think you must clap your hands to the Lord. God gave us a new beginning. Mavambo matsva This was the purpose ndo chaiva chinangwa of God chaMwari when he brought Emerson Mnangagwa and Constantino Chiwenga together pavakabatanidza Emerson Mnangagwa To use naConstantino them. Chiwenga kuti avashandise to give Zimbabwe its greatest victory for its own renewal. vape Zimbabwe kunda kwayo kuzere kuita kuvandudzwa kwayo. A new beginning. Mavambo matsva, A new beginning. mavambo matsva. And they called the new dispensation. Vakati utungamiriri hutsva, kati mwaka utsva uri pasi pevatungamiriri It vatsva. has gone on for these past 7-8 years, Zvakafamba makore manomwe masere, and things have been changing positively. zvichishanduka nenzira Is there yakanaka. anybody who sees like me that things have been changing Pana anoona here positively in this semizira nation? Can I see your zvichishanduka hand? negwara rakanaka? Ndione Somebody say ruoko. hallelujah. Hallelujah. But you see, Asi munoona Satan comes Satani anouya and he uses so many mouthpieces. woshandisa miromo mizhinji kwazvo. And this time, Nguva ino the nation is also riddled
nyika ino yakakomberedzwa with unbiblical prophecies. nezviprofita zvisingabvi mubhaibheri. We have a crop of bloodthirsty prophets. Tine boka revaprofita vada kuona ropa richideurwa. Hallelujah. Amen. But I want you to understand, Asi dati munzwisise, when God gave this gift to these two men, and please remind them all the time, Constantino Chiwenga, Emerson Mnangagwa, God used you to give a gift to Zimbabwe called a new beginning. asi rangarai Mwari pawakatipa chipo ichi kwatiri. Hama dzangu ndapota pamunoona vaMnangagwa naVachivenga varangaridzei kuti imi. Makashandiswa naMwari kutipa chipo chinonzi mambo matsva. But Satan Asi Satani always deals with us on the assumption that we are fools. anoshanda nesu achifungidzira kuti tiri mapenzi. Do you know that when you are casting out a demon, Unoona paunodzinga dhimoni he says, come out. woti buda, He says, Ndabuda. roti I'm out. So if you've come out, who is saying I've come out? Kana iwe wabuda kocha chichiri kutaura ndiani? You understand that? Manzisa here. And what Satan has tried to do in this nation Satani zvaanozama kuita nyika ino is to take your new beginning, kutora mambo your every blessing machikombero chako chose that God has given us through this man, chatakapiwa naMwari zvenauri mava and tell you okuudza kuti it's all rubbish. marara, Let's throw it all away. ngatizvirasei kugomba remarara. Let's overthrow the leader. Ngatikuduburei utungamiriri. Let's dash everything to the ground. Ngatipazirei zvinhu zvose pasi. Let's shoot. Ngatipfure. And I want to say to Zimbabweans, Ndoda kuti kuzvizvarwa zvemuZimbabwe, if you follow those words, mukateerera mashoko enokumaita, you have been fooled by Satan munenge mabatwa kumeso naSatani. to snatch defeat Kubvuta kukundwa out of the jaws of victory. kubva mumuromo wokukunda. God gave you victory. Mwari vakakupa kukunda. Then you yourself Imi pachenyu can personally defeat yourself mozvikunda pachenyu by throwing it all away. nokurasa kukunda ukukure. So that's why God said, Ndokusaka Mwari vakati, pray for the peace nyengetererai rugare of that nation. rwenyika iyoyo. And those who prophesy to you Uye vanoprofita kwamuri is doom. kuti kuchava nekuparadzwa. I did not send them. Ina handambowatuma ine. For I know the plans I have for you. Ndondozvandangariro dzandinadzo musoro penyu. They are not for evil. Hadzisi dziri dzezvakaipa, They are for good. asi ndangariro dzezvakanaka. I want to give you a future Ndakupai ramangwana and a hope. nemugumo munotarira. Can somebody say hallelujah? Hallelujah. Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And I want to say to you, Ndanditi the miracle of 2017 chishamiso cha2017 is only just beginning. kungotanga chete. It's only just beginning. Chishamiso chitongotanga. We are not even halfway. Asati asvika paka nepakati. Better and better things. Zvinhu zviri nani. God wants to use President Mnangagwa. Mwari anoshandisa mutungamiri Mnangagwa. God wants to use Vice President Chiwenga and all the leaders mutevedzeri wavo Chiwenga nevatungamiriri vava for better and better things for this nation. kuitira zvinhu zviri nani kuitira nyika ino. And that's why Satan wants to whisper into their ears Saka Satani da kuzevezera munzeve dzavo so that they can take defeat kuti vabvute kukundwa out of the victory that God gave them and us. kubva mukukunda Mwari vakatipa kare. But guess what? Asi unozivei, It's not going to happen. hazvizoitiki. It's not going to happen because we're going to pray. Hazvizoitiki ndopatinonyengetera. Because we're going to pray. Ndotichanyengetera. We will follow Tichateerera the word of God. shoko raMwari. And so you see, it's just for you. You see, there's one man we left out. Pane munhu mumwe chete watakasiyirira. And today I want you to pray for him. Nhasi ndoda kuti munyengeterere. This man fought Murume uyu wakarwa for the liberation of this country. kuti nyika ino isunungurwe. Amen. Amen. And at some point, Pane imwe nguva when he saw paakaona some problems in this country matambudziko munyika ino which pained him, aimurwadza nekumushungurudza, he decided, akasarudza just like is his name, sezviri zita rake, that this country needs a bath. kuti nyika ino inoda kugezwa. You understand that? Amen.
deep in the heart of that man mukatikati memwoyo wemurume iyeye is something that just says the country needs a bath. pane chinongoti nyika iyi iri kuda kugezwa. That's why his name is Gaza. Saka iye anonzi Geza. And today, Comrade Gaza, Nhasi Comrade Geza, we want you to know toda kuti muzive. we appreciate all your sacrifices you did for our nation. Tinoyemura zvose zvamakaitira nyika yedu. And we appreciate the desires Tinotenda zvido zvenyu zvakanaka that you have, zvamunazvo, that the wrongs kuti zvakashata and the things that are negative nezvinhu zvisina kumira zvakanaka may be righted zvigadziriswe in our nation. munyika yedu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But we are going to pray for you, Comrade Gaza, Tinoda kukunamatirai Comrade Geza because there is something nokuti pane chimwe chinhu in the word of God called the way of peace. chinonzi mushoko raMwari nzira yerugare. The way of peace. Nzira yerugare. Say hallelujah. Hallelujah. There are some people Pane vamwe vanhu described in the book of Romans. vanotsanangurwa mubhuku revaroma They don't know the way of peace. havazive nzira yerugare. They think everything Vanongwati zvinhu zvose must just be, settled by destruction. zvinofanira kugadziriswa nemhirizhonga nekuparadza. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. One day I heard one man of God Rimwe zuva ndakanzwa mumwe muranda waMwari speaking to the comrades. achitaura kumakomrade. And he said, comrades, Akati, makomrade, you have fought makarwa and you have put food before us. mukaisa chikafu pamberi pedu. And food Chikafu is not eaten with axes and spears. hachidyiwi nematemo nemakano. Hallelujah. Amen. You use peaceful instruments. Tinoshandisa zvinhu zverunyararo nerugare. It is time for peace Yava nguva in the yerunyararo nation of Zimbabwe. munyika yeZimbabwe. And Comrade Gaza, Comrade Geza, we bless you, we pray for you. tinokuropafadzai, tinokunyengetererai, Thank God for the contributions you have done to this nation. tinokutendai nechikamu chenyu chamakaitira nyika ino, But we pray for you asi tinokunyengetererai that you may find the way of peace. kuti muwane nzira yerugare. If we begin bombing one another, Mukatanga kukandirana mabhomba, if we begin speaking hate every day, mukatanga kungotaura mashoko eruvengo zuva nezuva, it will never end. hazviperi. It's easy Zviri nyore to start a war. kutanga hondo, It's almost impossible to stop it. zvakaoma zvinogona kutoramba kuimisa. And so I bless you, Saka ndokuropafadzai Comrade Gaza. Comrade Geza. May the Lord help you to find the way of peace. Mwari vakubatsirei muwane nzira yerugare People yerunyararo. of Zimbabwe, Vanhu veZimbabwe, may the Lord help you Mwari vakubatsirei to be thankful kuve vanhu vanotenda for the gift of peace, nokuda kwechipo cherunyararo nerugare. to appreciate it. Muchiemure That's why other nations, they are burying their children, fathers and mothers daily. kuti mune dzimwe nyika vari kuviga vana vavo vabereki vavo zuva nezuva Through wars. nokuda kwehondo. In Zimbabwe, MuZimbabwe we have peace. tine rugare, We are not perfect. hatina kunyatsonaka zvachose. None of us is. Hapana kana umwe wedu akanyatsonaka akakwana, Not even the man who wants us to bath. kunyange iye anoda kuti tigeze. None of us is perfect. Hapana wakarurama. But if we solve our problems Asi tikagadzirisa matambudziko edu with hate neruvengo and violence, nekurwa, which always be a tit for tat, zvinoti kana wakanda ndokudzoserawo chematsenganzungu, an eye for an eye, kana wabvisa ziso rangu ndobvisawo rako, which makes the whole world blind, zvoita kuti nyika yose ipofomare. there will be no blessing in that. Hapazova nechikomborero pane izvozvo. And I want to say to us in Zimbabwe, Ndoda nditi kunesu veZimbabwe, let's give God thanks ngativongei Mwari for peace. nokuda kwerugare. Just for peace. Kungotenda Mwari nokuda kwerugare. Just for peace. Rugare.
And let's pray to God. Ngatinamatei kuna Mwari. Give us peaceful ways Tipeiwo nzira dzerunyararo nerugare. of settling our quarrels. Zvekugadzirisa kupesana kwedu. Somebody say hallelujah. It's not just for Comrade Gaza. Hazvisi kuna Comrade Gaza It's woga. for all of us. Zviri kwatiri tose. God, show us peaceful Mwari ways. tiratidzewo nzira dzerunyararo nerugare. Because we started with good intentions. Takatanga tine zvidokwa-dokwa zvakanaka. But now, Asi iye zvino when we have done things in our own wrath, kana taita zvinhu mukutsamwa kwedu, we discovered that we have set up fires which we cannot put out. tazoona kuti takutungidza moto yatisingagoni kudzima. Somebody say hallelujah. So for a few moments, Kwechinguva we want to raise up our kuda hands. tisimudze maoko edu kuna Mwari. First of all, thank God for peace. Tanga titende Mwari nekuda And kwerugare. then pray for the man Tonamatira murume uyu who wants us to take a bath. anoda kuti tigeze. Thank God for him. Titende Mwari And just pamusoro ask pake. God Tokumbira Mwari that He will show him the way of peace. And pray. atiratidze nzira And yerunyararo. that peace will be within Zimbabwe. Runyararo rwemo mukati meZimbabwe. Come on, let's lift up our hands and cry Simudzei unto the maoko Lord. edu titeme kuna Mwari. Father, we thank you today Baba tinokutendai zuva ranhasi in the name of the Lord Jesus muzita ramambo Jesu for the years of peace nekuda kwemakore that you have erugare given it to our nation, my Father. amakapa kunyika yedu In the name of Jesus. muzita ramambo Jesu. Because we cried and prayed Nekuti takachema and you were tikanamata merciful to us. mukava nengoni kwatiri. This nation, Heavenly Father, Nyika ino Baba came to moments yakasvika where it panguva was supposed to fall over the cliff, payaifanira kuwira kumawere, but you gave it peace, my asi Father. makaipa rugare. And we thank you, my Father, Nokutendai Baba vedu that we only read about the violence pamusoro and things that are killing nezvinhu zvokuurayana through violence in other nations, my Father. nemhirizhonga dziri mune dzimwe nyika. And we see peace around us. Tinoda rugare pakati We pedu. want to tell you, Father, Toda kutendai Mwari. that we appreciate that peace. Tinoyemura rugare irworwo. We are not better than others. Hatisi nani kune We are vamwe. not better than the Congolese. Hatisi kunani kune vekukongo. We are not better than the Ethiopians Hatisi nani pane or the vekuethiopia Sudanese. kana vekusudhani. We are not better than the Hatisi Ukrainians. nani pane vekuukraine. But you have been merciful to Asi us makatitira nyasha and you have given us peace. mukatipa rugare. So now we lift up our voices Tosumudza mazwi edu. and we cry unto you, Father. Dana kwamuri Baba. And we say to you, Father, Tichiti kwamuri Baba. teach us the way of peace. Tidzidzisei nzira yerugare. Give us peace. Tipeiwo rugare. And even this 31st of March, Kunyange musi wa 31 make it March. a day of peace Riitei zuva rerunyararo. in this nation, Heavenly Father. Nyika ino Mwari. And in the future, my Father, Muna ramangwana Baba. visit every one of our Shanyirai leaders. imwe nemwe vatungamiri vedu. In particular, we thank you Zvikuru tinokutendai. for this man Nekuda kwemurume uyu. who has risen among us Akasimuka pakati pedu. with a cry Ane kuchema. that this nation should take a bath. Kuti nyika ino ishambwe. And we ask, Heavenly Father, Kumbira Baba. that you may visit Mushanyire. Comrade Gaza Comrade Gaza. in the name of the Lord Jesus Christ Zita ra Jesu and Kristu. help him Mumubatsire. that he will be an instrument of peace. Ave mudziyo werugare. That in the name of the Lord Jesus, Zita ra Jesu. his life will not have a legacy Upenyu hwake. of dragging this nation into endless war, my Father. Yekupinza nyika yedu And in the muhondo. name of the Lord Jesus, Muzita ramambo Jesu. so also with every politician and every leader in our nation, my Father, nevatungamiri vose munyika make yedu them instruments of peace. vaitei midziyo yerugare In the name of the Lord Jesus, muzita ramambo Jesu. and bless them, Heavenly Father. Vakomborerei Mwari. Bless, Heavenly Father, Vakomborerei Mwari. this man, Kukomborerai murume uyu. blessed Gaza, Blessed Gaza. and show him the way of peace, my Father. Muratidzeiwo nzira In the yerunyararo. name of the Lord Jesus Muzita Christ. ramambo Jesu. Come on, let's put our finger in the spirit now. Ngatisimudze